It's Platimaskiri. Pane vanoda ndidzoke kumba, hanzi brechi wagarisa muzanzi. Pane vanoda ndidzoke kumba, hanzi brechi wagarisa muzanzi. Wese anoda ndisvike kumba, chimbonditsvagira basa kana kutoudza kuti every month unondipa mari. Handingasiye mari kuya kuzoona iwewe, anoda jira ndiye anokweva. Kana wandisuwa kwira taxi uye muzanzi, uye kuzondiona ndekupa location. Kana wandisuwa kwira taxi uye muzanzi, ndokupa location uchauya kuzondiona. Hamusi kuziva zviri kuitika, kuno muzanzi tiri kutambudzika zvekutorara nenzara. Hakusi kuti atisi kuda kudzoka kumba, vanodzoka ndo vane mari chete, isu atina kana 10 cent. Hamungafe mangationa ikoko, tichauya dheira tinowana senti. Ndouya sei ndisina kana mari yedringi, ndouya sei ndisina kana mari yekubva, kana mari yetransport. Even nhumbi dzinakapfeka ndedzemachipi price, kana ndikazoitavo nhumbi dzemahigh price. Muchandiona ndasvika ikoko kuzimu ndiri kuuya, but pane zviri kuitika zviviri zvitatu. Ndikauya panogona kutanga hondo, pane mabhebha ari kundijairira, pane mafesa ari kushayiwa respect, vari kudisrespecta tateguru vemanjururani. Yeah.